vako mugomba risina mvura zvichishandisa ropa resungano yako. Haiwa iwewe mukadzi, ndichaburitsa vasungwa vako mugomba risina mvura zvichishandisa ropa resungano yako. Shumira pamusoro penyaya inonzi silencing the accuser. Hallelujah. Amai kukoti kana munhu akanga achikuaccuser ukasapindura chinhu wani ukaramba wakanyarara, zvazvinoita ndizvo kuti Major Street anoona kunge iyo ndione mhosva. Kunyange usina kuzviita ukasapindura chete, Major Street anoona kunge ione mhosva. But panapa tiri kudhira neimwe type yekuti chayangoona chese inoaccuser, inonzi Satan. Zvazvinoita Satan anoaccuser vanhu pamberi paMwari, oaccuser vanhu mumwoyo yavo, oaccuser vanhu kuvanhu. Ndosa uchiona vanhu vachida haina ndichagone manje kuuya kuchechi kwacho vanhu vanozoti akaaccuser munhu kuvanhu kudhara kuti munhu akashata navanhu havachamude nekuti vakuona kushata kwake, ende mumwoyo make akutozvitambira kuti munhu akashata stere. Haleluya. Amen. Tiri kudhira neimwe type inonzwisisa kwaichaenda kana nyika ino yakuparadzwa. Tiri kudhira netype inonzwisisa kuti handipane kuenda ndega, ende type yacho isina tsitsi. Now Bible ratizivisa zvikanzi muchinda anga ari muprofita ainzi Zakaria, ndokubva maziso akavhurwa ndokubva atanga kuona munyika yemweya. But paakatanga kuona munyika yemweya ndokubva atanga kuona kuri kudenga, kuheavenly place, ndokubva aona pamberi pemupengirozi, nekuti chigaro chaMwari chakapoteredzwa ne4 living creatures dzinogarira masikati neusiku dzichirumbidza nekunamata Mwari. But muchinda waakatanga kuona anga ari muprista ainzi Joshua, anga akamira pamberi pechigadziko chaMwari, but pamberi pake pava pane ngirozi. Zvikanzi ipapo Satani akabva aonekwawo kurudyi kwaJoshua. Zvikanzi koiwe Satani waingei. Bhaibheri rikabuda pachena kuti Satani anga aripo, ari ready kuti aaccuser Joshua pamberi paMwari. Haleluya. Amen. Muchinda uyo ari kuona nyaya iri kuitika kudenga, ndokubva aona Joshua muhigh priest. Chandoda kuti unzwisise ibasa remuprista kuti raimborei. Basa remuprista nderekutora zvipiriso. Kana vanhu vatadzira Mwari, vanhu vaiuya nezvipiriso zvavo kuJerusarema kutemberi, voudza muprista kuti takatadzira Mwari, ndiye anga ari intermediator between Mwari navanhu. Muprista aitora chipiriso chenyu chehwai, opinda nacho muHoly of Holies, odurura ropa racho patabhenakeri. Kana ropa racho radururwa patabhenakeri raibva ratanga kutsva richibuda utsi richienda kuna Mwari, achitaura kuti Mwari regererai mhuri yekwanhingi yakatadza, Mwari regererai nhingi nekuti akatadza. Muprista aisagona kupinda muHoly of Holies kana akasviba. Kana abata mabasa asina kuchena pamberi paMwari aisabvumirwa. Akapinda aifiramo nekuti muArk of the Covenant yaigara presence yaMwari. Yaifana kuti kana munhu akapinda akasviba yaimustrika, because pamberi paMwari hapagone kuuya zvinhu zvakasviba. Haleluya. Patsika yechiJudha zvavaiita ndezvekuti kana muprista akuda kupinda muHoly of Holies, vaimusungirira tambo refu, opinda akasungwa pagumo tambo refu. Vakaona nguva yarebesa vanodhonza kudai so, iye akadhonza futi kudai so zero atari mupenyu. But akasadhonza vaibva vaziva kuti afira mukati wodhonza kuti abude, nekuti muHoly of Holies maisapindwa nemunhu asiri muprista, maisapindwa nemuprista akasviba. Zvino panapa tabva tanzwa mumwe muprista aenda pamberi paMwari. Zvikanzi ipapo Satani anga ari ready kumuaccuser. Why? Zvikanzi Joshua muprista anga akapfeka hembe dzakasviba. Chiri kuita kuti Satani agone kuva neaccess yekusvomirawo pamberi paMwari achida kuaccuser ndezvakapfekwa nemuchinda uyu zvakasviba pamberi paMwari. Apa ivo vanhu vane zvinhu zvakasviba. Zvinhu zvakasviba zviri kutaurwa ngoo dzakasviba zviri kurepresenta kuti muchinda uyu ane zvivi zvakawanda, but ari high priest. Saka kana ane zvivi Mwari hamudi zvivi, mubayiro wezvivi ndeirufu. Muchinda uyu hafane kuuya pamberi penyu anofana kufa. Haleluya. Saka Satani zvaanoita anonzwisisa kutadza kwako, ende anoziva pakatadzwa kumhuri kwenyu, ende anoziva matadziro ako. Saka kana akuenda pana Mwari anotoyatsozviziva kuti wakadai wakadai. Saka kuti akubata anoti Mwari munhu inini pandakaita handina kuita zvekutoita, ndakangofunga mukandidzinga kudenga, but ishasha yatoita. Saka haifanire kunge ichiitirwa nyasha dzamakuitira, inofana kufa. Haleluya. Amen. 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 So kana Satani akanga akuaccuser kuna Mwari, agena advantage over your life. Ane advantage over your life, ane power over your life. Wamutadziso pane door ravhurika rekuti iwe Satani agona kupinda naro muupenyu hwako, ende akugona kukurwisa, ende akugona kukupunzira pasi. Why? Nekuda kuti wakakomberedzwa nezvivi.
Saka Mwari anozvidistenza kubva kune munhu ane zvivi. Haleluya. Amen. So zvazinoreva ndezvekuti Satani ane power pamusoro poupenyu hwake. Ndosaka Satani paanonzi akawanikwa mupresence yaMwari pabhuku raJobho. Zvikanzi macherechedza here Jobho kwauri kubva iwe Satani. Zvikanzi Jobho ndomuziva anotya Mwari pasina here. Satani it means anotokuziva. Mwari akangopika munhu randomly akati Jobho unoziva Satani akati Jobho ndomuziva. Anongotya Mwari pasina here. Makamukomberedza neruzhowa rwenyu ndosaka achikutyai. Bvisai ruzhowa rwenyu mukamabvisa ruzhowa. Satani anotoziva kuti munouya kuchechi because munoda munani. Imuri kuda kuuya kuchechi because munoda basa. Saka anoti bvisai basa racho. Ende anozinzwisa kuti Satani anozvisa kuti nhamo chiororo inokuwadza munhu. Ndosaka mugadheni munhu paakangotadza chete asina kusimira akashama angatanga kuwanda Mwari. Nhamo chaiche ikarova munhu wacho unotongwa anengomatauriro akutaura Mwari wacho kuti haana basa kana mari yacho haina basa kana basa racho harina basa inhamo. Haleluya. Satani anozviziva zvinhu zvekukubvisira. Zvino panapa ndobva abvunzwa nengirozi. Zvikanzi ko iwe Satani uri kudei? Zvikanzi aiwa inini uyo ane tsvina saka ndosaka ndiri panapo kuti ndimuaccuse. Zvikanzi ko ita hachisi here chigutswa chabva mumoto nekuti Joshua ndiye high priest. Old Testament mukadzi ane nhumbu iri kumirira kuzvarwa kuNew Testament. Saka Old Testament it's a New Testament conceived and the New Testament is Old Testament revealed. Saka zviri kurehwa apa ndezvekuti chiri kuonekwa nemuchinda anonzi Zakaria ndiJesu Kristu, nekuti zita rekuti Joshua pachiHebheru rikanga richitransferwa kana richiitwa equivalent neshoko rechiGiriki rinonzi Yeshua. Saka Yeshua ndiye shoko rechirungu rinonzi Jesus. Saka pari kuonekwa high priest anonzi Joshua ndiye Jesu, the high priest wecovenant itsva isingaperi anonzi Jesu. Saka Jesu ndiye ari kuonekwa naZakaria akamira pamberi paMwari, but chaakamirira pamberi paMwari akapfeka hembe dzinotsvina inhau yekuti akapfekedzwa hembe dzinotsvina nenyaya yekuti akatakura zvivi zvavanhu. Haleluya. Zvikanzi iwe hauzivi here kuti ichi chigutswa chinobva mumoto? Nekuti Jesu chigutswa chiri kubuda pabukira raJese. Nekuti Israeli understandai panguva iyi yanga yapinda kuBhabhironi iri pasi peutongo hweBhabhironi, ikabva pasi peutongo hweBhabhironi ikaenda pasi peutongo hweMedo-Persia, ikabva ipapo ikaenda pasi peutongo hweGirisi, ikabva ipapo ikaenda pasi peutongo hweRome. Saka chigutswa chakatemwa, muti wanga uripo but wakatemwa pakasara chigutswa. So chigutswa chiri kubuda chibukira rinonzi Jesu pariri kuuya riri kubva mumoto unonzi Bhabhironi, nokuti Bhabhironi yanga yakaoma zvisingaite. Pariri kubuda riri kubva mumoto unonzi Grisi, pariri kubuda riri kubva mumoto unonzi Rome. Saka muchida anonzi Jesu atakura zvivi zvavanhu. Saka kana akanga atakura zvivi zvevanhu, muprista aisagona kuenda muHall of Holies asina chibayiro. But pano tiri kunzwa kuti Joshua abva apinda kuHall of Holies asina chibayiro ende akasviba. So muprista haagone kupinda muHall of Holies asina chibayiro. But panapa tiri kuona type yaJoshua iri type yaKristu, nekuti Kristu haadi kupinda muHall of Holies ane chibayiro nekuti iye ndiye gwayana racho raMwari. Saka iye ndiye chibayiro chacho. Chisina kunzwisiswa naSatani ndechichi kuti Kristu kana amira pamberi paMwari haadi chibayiro, iye ndiye chibayiro. Ende Kristu kana tikanga tichimuona kunze ane tsvina, ropa rake harina kusviba. Baba kana tikanga tichiona Kristu akasviba, iye wacho ndo zvatiri kuona appearance. But pamberi paMwari anonzwisisa neanonzvera icho nemoyo anoona Kristu asina kusviba. Nekuti ropa rake harinambobvira ratadza, but chaita kuti anga akasviba atakurawo kurema nekuipa kwevanhu, atakura kuipa kwako neni. Haleluya. Amen. Ndokubva zvanzi bva panapa Satani, nekuti Jehovha wakakuribyuka kudhara. Bhaibheri ratibuditsira muchinda iyeye kuti anonzi Zakaria akuti nekuti nekuda kwecovenant. Ndakambodzidzisa pana munhu kuti covenant haigone kuvambwa pasina ropa. Munhu wese anotanga covenant anofanira kuti adeure ropa. Ndosaka un'anga uchinzi uya neropa rehuku, nokuti wadaita covenant kuti Mwari agone kuguma, Mwari wacho wen'anga iyo agone kugubira. But pano pane ropa risingambobvira ratadza riripo pamberi paMwari rinova ropa raJesu. Ndokubva zvanzi chii? Ndokubva zvanzi Satani ndokubva adzingwa. Anga ari ready kuti aaccuse Joshua pamberi paMwari, but chamukonzeresa kuti adzingwe iropa ramire pamberi paMwari rinova ropa raJesu. Chinokonzeresa kuti Satani kunyange achida kukuaccuse nekuda kukuita munhu wakaipa pamberi paMwari, nekuda kuti nhama yako isanzwikwe, nekuda kukuisa mugomba rekuti ufire imomo, chinokonzeresa kuti izvozvo zvisaitike iropa rine simba raJesu. Kana munhu asina ropa raJesu paupenyu hwake, wakomana munhu akafanana nehuku inongofamba anytime inogona kufa.
Why? Because Satan ane power pamusoro pake. Waraiterekeza ndikudzose kugarden. Munhu achitukwa mugarden. Zvinonziwa mukadzi uchatambura uchawedzera marwadzo pakupona. Iwe murume uchadya cheziya. Ndokuva zvanzi chi zvikanzi iwe nyoka uchadya guruva. Munhu akasikwa kubva muguruva refu. Saka nyoka yakatonzi type inenge iri yeguruva yenyama idya hako. But munhu akaona ropa raJesu pamusoro peupenyu hwake, iro riri spiritual, rinotena upenyu hwake kubva munyama kuva spiritual. Saka Satani hachina access yekuridya. Kushayikwa chete kweropa raJesu paupenyu hwako, it means zvivi zvichiripo pamusoro peupenyu hwako. Alright, ndatidzokerei kudenga Satani achidzingwa. Zvinonzi ipapo Satani akaronga kuti handei tinorwisa Mwari. Nengiro dzimwe dzese dzikanga dzaredi kuti toda kunobvisa Mwari pachigaro chake. Mwari anoziva mavambo obva magumo ende anoziva magumo obva mavambo. Zvikanzi Mwari akanga azviziva ende akabva afanoisa ropa rehwayana pasi pabattleground yaifana kurwira Satani. Zvikanzi iwe Mikaeri, simuka nedzimwe ngiro zvimunorwisa Satani. Bhaibheri hariti Mikaeri wakakunda. Bhaibheri rinoti ipapo vatumwa vakakunda nekuda kweropa regwayana. Azvinonzi Mikaeri wakakunda Satani. Zvakanzi Satani wakakundwa nekuda kweropa regwayana. Chakaitika chakaunza victory pabattle yacho kudenga iropa regwayana. Satani musimba rake mukuita kwake kwese chakamudhipita kuti adzingwe kudenga iropa regwayana rakanga raiswa naMwari pa battlefield. So Mwari ndokubva azviona Satani auya panyika akukonzeresa vanhu, akutambudza vanhu panyika, ndokubva ati ndakuda kutransporta ropa rakamukunda kudenga ruye panyika. Ndokubva ropa rabva muinternity. Muinternity kuna Mwari hakuna time, it's eternity. Kuno ndokune time, ndobva rabva muinternity, ndobva ratransportwa into time. Ndobva Jesu azvarwa ari munhu kuvanhu, but maari ndomune ropa racho rakakunda kudenga rehwayana. Ndokubva iye auye, ndokubva aenda pamuchinjikwa. Satani akutoti ndapedza naye apedza. Ndokubva ropa rake parakadonha pamuchinjikwa richiguma pasi. The sun loses the ability to function. Zuva rakamira kufunction rikadzima kukava nerima. Why? The marine spirit yakava shaken. Why? Because pane ropa rasvika panyika rakakunda kudenga rauya kuzoita overtake nekubvisawo kupomerwa mhaka kwaivepo pamusoro pevanhu. Nokuti Israeri yanga yakusagona kunzwikwa naMwari. Israeri yanga isisina muprofita. Nokuti Mwari anga asagona kutaura neIsraeri nekuda kwezvivi. Zvivi zvakaunza distance pakati peIsraeri naMwari. Amen. Roti uzive kuti ukagara uri muzvivi hakuna munhu waMwari kana munhu anotendeuka ogoramba achirarama muzvivi. It means zvivi zvazvinoita kana ukanga watendeuka wa very close to God, so ukatanga kuita zvivi unotanga kuenda kure naMwari, kure zvekuti unopedzisira usisanzwe Mwari ende Mwari asisa kunzwa. Ndokusaka Bhaibheri risingati munamato wakanaka, rinoti munamato uyo akarurama une simba. It means munamato kunyange wakanaka mumazvi awo, but ukanga usiriwe munhu akarurama una simba auna iwe kunyange ukanamata uchirarama muzvivi uchichiva uchiita sei uchigodoka, kunyange ukanamata uchiti madhimoni ngaabude mweya chine kumuchakwedu ngaibve aibve, iyo yacho inotozviziva kuti hakunamata zvedu but tiri mamwe chete. Amen. Why Satani akaakiuza kudaro kuti type inoda zvayo zvekunamata, but ichida zvekunamata inorwadziwa neupenyu hwevana vemukoma wayo, inotoda kushuvira kuti vafe. Saka haisi type yaMwari nekuti Mwari rudo. Pane vanhu vanobvunza kuti kudhira naSatani kudhira netumwe tuvana twekreshi. Munhu wacho chipuka chacho chati kudhira nacho mweya anonzwisisa ende anoziva kuti kana achida chete kukuitisa zvinhu kuti ubve pamberi paMwari, iye wacho achigona kunotaura naMwari. Satani anokuitisa zvinhu kuti ubve pamberi paMwari, kuti iye wacho aswedere padhuze naMwari achigona kutaura naMwari. Amen. Izvonzo Satani anototi anonzi akaonekwa mupresence yaMwari pabhuku racho. Mwari anoti fire ngaze uyo ngaze, anoti mubvunzo kuti wabva nekuti zanda akatanga kuti paripoti zvanzi papa ane ngiro dzanziripo dzanzi ritori willing kupawo maripoti acho, but Satani paakatowapiya idzo dziri ngirozi dzaMwari dzakatomira iye ndobva atanga. Iwo kunza tanza no mana matidaya ichi jinubena Jehovah we thank you, we bless your name, we bless your name. Satani anoenda haende. Munhu anofana kururama osiya zvakaipa. Kana munhu asiya zvakaipa ndo zvinoita kuti aaccuswe naSatani, because pese pamunogodoka Satani anomira pamberi patype maiona here. Pese paunorwadziwa nelife yemumwe munhu Satani anoti type yeuroyi nyangwe aisingabude usiku zvinoroya anodziziva Satani. Ukozvaona indambotaura kuCraig's zvikanzi ipana umwe baba watenga BMW yakanakuziva nemo
nditototi hamotikari yakanaka zvikati motikari zvayo yakanaka but haina munhu agone kuimaintain ndikati aiwa tatikotauriri motikari yakanaka zvozo dataimaintaina sei kana kuti haisizi zvendeyake uye pane type yevanhu yekuti inonamata but zvinobuda muromo mayo zvinovava pamberi pamwari ndisingade kuti dzindinamatireka type chenjenzi kuti nyangwe ndikarwara nyangwe ndikaita sei nyangwe ndikarwarirwa nemwana akadzi ndinamatire ndoti handidi kutoramba kunamatirwa nadzo bcause idzo dzacho dzakaipa dzakakonzeresa satani kuipa hakusi kuti anga aita zvimwe zvinhu satani aitonzi Lucifer the son of praise idza rakanaka pano raive naro achigara pasaidi pamwari but chakamuita kuti ave satani asi mwari ndiye pfungwa dzake padzakatanga kungofunga zvakaipa akabva atova muipi so pfungwa dzako dzikatanga kungofunga zvakaipa chete watoipa ndosaka Paul asingati pfungwa dzenyu ngadzirimuvwe anoti be you transformed by the renewal of your mind so pfungwa dzinofanira kuvandudzwa dzosandurwa ndokuti wakaipa anyararidzwe baba mukanga pfungwa dzenyu dzisina kuvandudzwa amai kana pfungwa dzenyu dzisina kuvandudzwa baba mukuru kana pfungwa dzenyu dzisina kuvandudzwa dzisina kurovedzwa kuna Mwari nemwoyo wenyu usina kurovedzwa kuna Mwari forget and smile padenga rababa harisi rangu nderababa asi forget nekuda kwekuti chiko iye Mwari wacho ane mufungo wakanaka kwewenyu wakaita sei ipapo zvinongokutaura zvega so satani zvaanoita anomira oti uyu hakodzere zvamuda kutomuitira izvo zvinhu hazvikodzere because akadai Mwari musimba rake rese anorespekta shoko rake kunyangwe achida kutokuitira but haagoni kutyora shoko rake vana veIsraeri vakati Abrahama akaudzwa iwe Abrahama vana vako veIsraeri vachaenda kutapwa kunyika for 400 years ndokubva vanhu vanga vari muutapwa 400 years dzikakwana dzikadarika vakatoenda mu430 why Mwari haagoni kutyora shoko rake oti nekuti ndakazvitaura ngazviitika panoda munhu anomira muprayer of agreement kuti Mwari zvamakataura ndozvataakuita taakuchibuda pakashayikwa munhu anodaro it means Mwari agone kungoita step into time anotofanira kupiwa authority nemunhu kuti chiuyai Mwari mutibatsire panguva yaDhanieri akaverenga akazoti 70 years muchabuda muBhabhironi pa64 years akatanga kunamatira mhinduro yake ikabatwa nemuchindi wePezhia but pa69 years vakabva vabuda why paita munhu aita kuti zvinhu zvakataurwa neshoko raMwari zviitike ende paatanga kuzvinamatira zviitike zvobva zvaitika so problem yatinayo tine vanhu vanoda kunamatira zvinhu zvaMwari kuti zviitike ivo vacho vasati vagadzirisa ukama hwavo naMwari kana tichida kunyararidza wakaipa tinotanga tagadzirisa upenyu hwedu naMwari tosuka zvivi zvedu muropa regwayana nekuti ropa parakauya panyika rakasveta take over rikasuka zvinhu zvese ndosaka the marine spirit yakasekwa the hell rikashekwa kunyangwe guva rinogona kucontaineriza mutumbi waJesu mutumbi waJesu wakadzi hatichagone kuubata nekuti zvakatakurwa muropa rake hazvigone kufa nekuti mune simba muropa raJesu so kana vanhu vachida kunyararidza satani vanoda ropa rine simba raJesu pamusoro poupenyu hwavo nekuti kana vanhu vakararama vasina ropa raJesu pamusoro poupenyu hwavo nekuti vamwe vanhu vanotori nemwoyo yakanaka ndakambodzidzisa inini ndikati vanhu vakanaka havane kudenga but vanhu vanotenda ndo vanoenda kudenga unodzidzwa kune vanhu vanonzodza shasha yakanaka sikereki haive haidhakwa haite sei yakanaka but haitendi but inotopira kusatenda ikoko satani haatye vanhu vakanaka anotya vanhu vanotenda muropa ende vakasuka nguo dzavo muropa zvinonzi chiko nemunyori waRevelation zvinonzi ipapo ndakaona vamwe vakuru vakanga vane ndebvu zhinji vane korona pamusoro pavo zvikanzi ndakabvunza kuti konde vapi kwavo zvikanzi ava ndo vakashamba nguo dzavo muropa raJesu zvikanzi vakanga vakapfeka nguo chena haleluya ichibidzi chinotariswa nasatani ndezvaunenge waita sokuti kana satani achikuona anokuona vakapfekedzwa nguo gamenzi rinoita kuti umire pamberi paMwari but kana rikanga rine tsvina wadisqualifyiwa anokuaccusa ende kana akanga akuaccusa pamberi paMwari zvaanoita akuya zvokuaccusa kuvanhu ende akutokunyadzisa saka pauchangonyara chete chabhotanga kuzviaccusa kwauri ende kana aita izvozvo pane chii chekupedzisira chako akutopedzisa upenyu hwako haleluya so pane munhu anoda ropa rine simba rakamukurira kudenga rikamukurira pano panyika muchinda ainditi munhu waMwari satani akakurodhara atisina kana nidhi yekunamata ndikati waitiziva here kuti ane nharo satani wacho anotoda vane nharo Jesu auya panyika achitoziziva kuti mwanakomana waMwari anodzidzisa vadzidzi vake oti kubva pamazuva aJohani Mubhabhatidzi ushe hwekudenga hunorwisa ende vanorwisa zvine simba ndo vanoutora it means
imi chatofirwa tinofana kurwa zvine simba nekuti watiri kurwisa wachane simba wokuti saka tinofana kurwisa zvine simba. So tinorwisa zvine simba sei? Tinoda ropa rine simba raJesu Kristu. Kana tonamata takarurama, hakuna chinomisa munamato yedu kuti tiende kuna Mwari. Uchaona kuti zvaitika mazuva ano nedzimweni dzenguva zvinhu zviri kuitika maitikiro azvinoita kumafamilies akasiyana siyana. Ikonawo nemuzukuru wangu last week sekuru tatambo sekuru zvinasaomera zvakanaka. Zvinhu zvinoda kugadziriswa sekuru guva rambuya rinoda kuti rirohwe robva ravakirwa robva raita sei. Ndikati iwe uri mbori mwana wani? Zvanzi inini ndiri mwana waMesika. Ndikati tete vangu uri mwana wemukwasha. Kose iwe chiti unorota mbuya vangu vakafa vachikumhanyisa vachita sei? Ini muzukuru wavo wemwanakomana Sandabo warota. Baba Satani anozviziva vanhu vane mhosva vasina kumbobvira vatengwa neropa raJesu. Anomanipuleta situation achienda ikoko. Anotozviziva kuti type iyi ine mhosva, saka ndakuenda ikoko kunoimhanyisa. So zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwako zvinoitika nekuda kwemhosva dzako. Problem yatinayo tine vanhu vasingada kubvuma ndire mhosva. Ipapo vakangomira pamberi pavanhu chete takarurama isusu hatiri right. Ndakudzidzisa pana vamwe ndadezwa kuimwe chikoro chemabasa ndidzidzisa. Ndikati problem yatinayo isi vanhu vanoshumira tikangomira pamberi pavanhu takuita kunge tisu takambonwa tina Mwari. Taudza vanhu mese mune ayewa tinotadza but tinofanira zvinonzi neBhaibheri vanobvuma mhosva dzavo pamberi paMwari. He is just to forgive. So vanhu vari kuwa vanoda ropa rine simba raJesu kuti rivachengetedze. Nekuda kwokuti Joshua paamira pamberi paMwari, chiri kuitika ndechekuti Satani paari kumuaccuse haana kuziva ropa riri maari. Bhaibheri roti robva ratitaurira muchinda anonzi Zakaria achitsanangura akati nekuda kweropa resungano vana vako iveva havachagare mumakomba asina mvura nekuti vachabuda nekuda kweropa rine sungano. So kubuditswa kwako mumakomba uye muminzwa kuri based on ropa resungano. Zvana usina ropa resungano pamusoro poupenyu hwako uye muupenyu hwako, forget and smile. Satani anoramba ane simba pamusoro poupenyu hwako ende haugone kumunyararidza nekuda kwei nekuda kuti iwe wacho hauna simba. Chinhu chinonyararidza Satani iropa rine simba raJesu. Satani akada kutaura chinhu chinomumisa iropa rine simba. Madhimoni anomiswa chete kupinda muupenyu hwevanhu neropa raJesu rine simba. Nekuti vanhu vakashaya ropa rine simba raJesu kunyange vakavapa dhuze nemaprofita. Kumusati mamboona vamwe vanhu vari padhuze nemaprofita vachibuda mweya chino. Kumusati mamboona maprofita acho achiba. Kumusati mamboona vamwe vanhu vatoripa vanhu vakuru vechechi vachirepa vanhu. Why? Vashaya simba reropa. Chiri kuitika iability yekutungamira zvinhu but haana kutengwa neropa racho. Noti iro rikakutenga baba kai rinokuudza mararamiro. So mararamiro ako unenge watengwa neropa raJesu. Satani hachisina simba wamunyararidza. Pane munhu nhasi ari panapa ari kuaccuswa kwete nemhosva dzaakaita dzakaitwa namadzibaba ake dzichiri kungoforowa generation. Pane munhu nhasi ari kuaccuswa naSatani pamberi paMwari kunzi ava havafaniri kunge vachidaishowa. Pane zvinhu zvatakatonongerwa naMwari zvombe but zviri kutadza kuuya chete nekuda kwedzimwe mhosva dzedu. Satani ari kugara achiti accusa pamberi paJehovha kuti havakwarifaye nekuda kwemhosva dzavo. Pane mumwe munhu nhasi angadai asimudzwa naMwari asiri muSouth Africa muno akune imwe nyika achirarama life iri right but nanhasi haana. Wai? Pana Satani arongomira kuti hazviite, nzira yacho ngaiblokwe nekuti hazviite. Tese mune type yacho yamuda kuitirawo Mwari haikodzere. Muri kuda kuiitira Mwari vari ready kuiitira but type yacho mararamiro ayo haiite. Type iyi Mwari haichombotende mamuri, inoda zvinhu chete kwamuri saka haiite kuti iitike. So tinosimuka tisimukire Mwari. Toda kunyararidza wakaipa. Prayer yako inodetermina zvauda kuti uzova mangwana. Kune nguva yekudyara, kune nguva yekukohwa. Kana uchida kukohwa hautangi kungomirira nguva yekukohwa, unotanga wadyara. So zvauri nhasi kana zvaunozoda kuva mangwana zviri based on zvawaita nhasi. Ukasanamata nhasi forget and swear kuti upenyu hwakanakisisa uchangouya. Baba kune maforces arimo muspiritual dimension anomisa zvinhu zvakanaka kuti zviitike muupenyu hwako zvekuti ukasanamata nekurwisana nazvo po anouya kudzidzisa oti hatirwi nenyama neropa. Vana mai kana muchienda